achi akabata kecho azvibvumizwe mvura inai vamugade mukuru wedu takufana kuti vape mukana wekuti vazorore nokuti basa rokusanganisa nomo ndikuzvitaura ndikuzvitaura nokuti isu senyika tine kodzero zvokuti mukuru wedu timupewo mukana akarwa hondo yende yakaoma achitungamira ngatimuremekedze tichimupawo nguva yokuti tichivane chidiki vanosumudzira kuti nyika yedu ifambe zvakanaka tomuremekedza semurwi akarwa hondo zvakanaka even ndaverenga road traffic inotaura kuti munhu ava ne 65 years and above haabvumizi kudraivha kombi kana bhazi nokuti wati kurei kwozoti nyika right here from a parliament building on the speech that was delivered by His Excellency.